watinira mvura unenge wakarata. Vamwe vachisakura unotanga kutema kwenze kuna kutyara. Satani muroyi wenhema. Satani imboko. Satani namai vake vakamurekerera. Tinozuza usimbe. Tinozuza usimbe. Tinozuza chirwere. Tinozuza nhamo. Nezita raJesu. Haleluya. Urumidwe. Pane vamwe vanhu vakatemerwa nyora dzechihure. Kwete kuti ada utahure. But akatemerwa. Akapedza newe. Kana uchifamba sona mdota. Hapana wazvinoenda. Haleluya. Kudiwa zvekuti kufamba pane kusvika magrosa unosangana vanhu vati makadi ndepei. Akusi kudiwa. Munyama. Uya pano tikugezesa. Neropa raJesu. Uya pano tikugezesa. Isitadiwa. Mune munyama sterek. Haleluya. Dzimwe chembere dziri kudya zveJosa. Kudara popo. Haleluya. Pane vamwe vanhu vakaramwa nevana vavo. Ndakamboitaura nyaya yababa kuGwanda. Vagara Gwanda nguva yakareba. Pera dzimwe chembere kuti makaramwa nevana venyu vakaenda kudhoko nyika. Nemaendesera mamike kuchikoro. Maimutuma nemagwadha vamwe vachisvika nezvingwa neraisi. Saka pakamwana mukana wekubuda akati handidzoke kuchembere chiya chino utsinye. Haleluya. But pakuda kuti imi manje mutange kurivhesa zvamakamboitira mwana. Makaita nenguva yenyu yekushayiwa nekusaziva. But this is the time that you must shake the devil. Hallelujah. Hallelujah. Nakutaka kusheka kuti Mwari ndiregerere. Ndakazviita nekushaya nekusaziva. Vana vangu ngavatoke. Atenda unzwe mwana wamai. Ukaita munamato irose wana. Unoshekera chikara. Vana vanodzoka nematupisi. Vana vanouya negogo. Ndokubatira kuti gogoro waigogomai. Oti handigone kuti maifambai. Tina Mwari vanoita zvinhu. Tina Mwari vanoita zvinhu. Ipapa. Tine vanhu vasinapemuswa naGrace FM. Mumwe akangoita fofoe kunyoresa apasi hapana chiripo. Takaita fofoe. Mune mangani? Kunyoresa. Tina Mwari. Haleluya. Tina Mwari mfuta kanaka. Mwari hatarise kala yemunhu. Mwari unongoda moyo wako. Ndinopofu. Haleluya. Po. Vantu vasika bhiri. Chikebisa wakoniwa. Ari munoziva kuti vamwe vari panapa edzi yakauya vachiri kuzviva. Ikavasiya vakadaro. Kukauya diarrhea inonzi zvii? Korera. Vanduka doma izvozvo. Ikavasiya korera. Iye zvino futi kwauya chii? COVID. Ipapo vamwe vadii? Vasara. Haleluya. Iye zvino tamuya 2021. Pane zvimwe zvirikunyuka mu2021. Pani isu tine mfudzi akadii naye? Akadaka. Ndosaka choti po manje afamba kweayambuka anhuru. Ukwana futi nemvura. Ipapo vanhu vakawanda voti takanyatwa mari neCovid. Kuita mari neCovid. Vamwe takasasa kurima munda vedu makanyora nekuda kuti mvura yakawandisa. Rega upa Mwari chikonzero unonyepa. Wandinzwere. Usanyepere Mwari. Rega vaposto. Pondo payambuka mhiko. Akati regaiwo ndindotsvaga toto. Nekutarisirwa mutoti dzii. Ndobva ari kunotora toto. Ndobva auya netoto. Ndobva abvisa huni mumoto. Ndobva mazibuda zinyoka. Ngondiudzai zvakanaka. Teerai musamunotaura. Ishuwo here kuti vanhu vakakomba choto. Iyo nyoka inonanga pozeti. Nyoka. Izvo zvinogona kubuda panapa. Ndoda ndikuona yakananga navo vakarara vachaona. Saona kana aswa makumbo mavo. Vanhu ndobva vaona. Paine bhaibheri rechirungu the barbarian. Avakuona chimwe chirungu cheurora baba mabharadza akawanda. Ndobva vatanga kutaura. Pane vanhu vakataura zveupenyu hwako hwauri kurarama panapa. Uchishamisira uchisengera uri pano but vanhu vari kutaura zvakaipa pamusoro poupenyu hwako. But ndiri kuti masikati ano you are going to shake. Usiku ndinzwa mushe muna wamai. Nasi you are going to shake.
msikadzi akaponapo akararama muchikepe akararama mujeri apa panyoka iyo unoziva kuti kana munhu ana mwari so regai kuvanzana mupenyu so itai sevanhu vechitonga hatinyari nadzo haleluya isai sevanhu vechi baba zitaka kurai chipfeka zigaba chinhu vanozviziva chimwe ukasvika kwenu kare mazuvano zanani wechiratoona mushasha ichinyatokakara yakapfeka manyapero ichienda kumusangano haiwe mwana amai vangu ibudise ndo panotangira mwari mwari vanotangira ipapo ega kunyara nezvauri haleluya po zinyoka riri haana kuita chivandevande akabva asumudza kuda ndarumbo haana kutani ndarumbo aingosumudza kubva pamoto uri panapa ndobva angosvika padhuze nemoto zinyoka ndobva rateti ndobva moto ndobva vatanga kutaura zikanzi apa akuda ipapo ndopatobuda ipapo ndopaunobuda mwana wamai pane vakakuseka vakakureva pane vakakutukira vakakuzvidza ipapo ndopaunobuda masikatano ndopaunobuda aiwa ndakazosana maticha baba ndakashana nemapurisa ndikashana nemanesi ndikashana nemainjinia ndikashana nemadhokta ndikashana nemaloya ipapo ndopaunobuda tine mapurisa anoenda kujeri baba nekuda kwemusungwa nemhusu bati vatadza kuzopurisa jesu aona tine maticha anoticha baba anongori ticha wezita ndakaenda kumapuraizipiti mudandotimeanga toda ticho yekuti anozunza zvakamboitika gore rakapera ndizvozvo ndoda kirasi inopaswa ini ndoda chechi inogona ndoda chechi inoropafadzwa ndoda chechi ina mwari ndoda chechi inonakidza ndoda chechi inofara chechi ine simba ngapesa haleluya haleluya tena ungizwe kutoka poto kuita nesi baba muso unaenda pa juti kwa mfano kana usiku hawasa ukapewa klasi inofanya kwa kama disaster grade 7 ndipo unakuwa ni 0% ndio ni grade 7 ndini ma class clear class over in A azunda mwana wa mai if it means working is working unaweza kama kusoparita I will live in this country down kama tongeza kurumusha na pale matoto ya mchechi akatambira kusingaite akatamba ngwa isiriyo sina mali wanosia vanhu wao tinde kufuta kanaka Jesus our shepherd pana runizwe kupana arikuzunzwe haleluya haleluya manakira akaita muda wetu nemakohora munoita enda vana kana nyadzi dzimundozorombo vana vachisunga pari muri serious kantaya uchaita uzoparidza and just only by faith vanotenda vanorarama nechi nekutenda haleluya saka ndoda kuti umwe munhu achidzokera panapa ari kuti zvaipira ungada kutodozodza tine mamai ari panapa asiyana bakumba but mamai ari kuchechi zvirema izvozvi vachidzokera kumba baba achiri kura tonobvunda kuti todaona ubvirumba ndiani afurado ndiani kopamba pangu kweni mambosi yani ini mambosi yani kumba zonda pauri kubva panapa patiri kudzokera ndenanisobva maindi ndosvika kunyange pakavhurwa wotanga kuti dedi muripo here dedi muripo here kana uchidadavira ameni dedi muripo here kana munhu auya kuchechi ngaadzokere zvimwe zvinhu zvachinja ndosaka chiri service baba tiendesa motikari kugaraji tine zvatinoensa kuti tiwe nazvo atinoriza tabva kuchiti anasika kuna aprove namatutu vanoparidza chii ikotonyaparidzwa namatutu aunyari para akachembera kudai so achikuudza sokuba kwevanhu vakomana vanobava navanhu
iyakachata mbara iwe ndo kurembedza udhobheni ndanda kiri kindanda chaimba chatisikami satani muremi wenhema zunda izvozvo iri mufani vakodhilita odo iri mufani vakodhilita satanism iri muteti vakodhilita imunizwe haleluya madhimoni baba akawanda muchechi satanism madhimoni akawanda ende madhimoni acho wana kuti nezuro ndakasenderwa message vanonzwi wangu mafunga kuti tsiva nezuro zvikanzi mwana uyu fundisi ari kurwara stereki mafunga kuti ndofunga kuti isatanism